Jesu odaita ndiani osewenza minda yese yatoiva ndiani achapowa tenzi anodaitira achazokupatuso ndiani achapindura ndiripano nditume kana usingabiri nyanza kana kushumaira shumaira bahedeni akakutendereza kana usiringirosi kana usipauro taura rudo rwa Jesu utia katifira kana usiri murindi parushingo rwezioni uchinongedza kudenga kunova paupenyu nemina matone zvipo woita kuda kwake ungafanane naAron kubatsira muprofiti apo mweya iri kufa tenzi achidaidza usazotine unyope handikwanisi basa itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura diripano nditume hopo mweya iri kufa tenzi anodanidza usazotiwe neunyope handikwanisi basa itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura diripano nditume itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume. Tinokuchingamidzai zvakare vana vaMwari mukati merusando rwuno. Toda kuti titende Mwari uye nekukutendai nekuramba muchifamba nesu mukati mezvirongwa zvino. Tinoimba kuti muri kuropafadzwa. Tokutendai nemunamato wenyu kuti basa rino rirambe richienda kumberi. Naizvozvo ngatiswededzane, tigarisane, titarise chirongwa chino nekuteerera. Nhasi tine musoro wenyaya unoti vaKristu mumba mavo. Tsamba yedu tichaiwana kuna vaEfeso chitsauko 5. Ndichaverenga mavhesi
ndofunga matanhatu tozotsanangura nyaya dzedu zvakanaka. Maybe tisati taverenga ngatimbonamatai. Ishe tinomutendai patakuverenga shoko renyu, tinokumbira kuti muritsanangure zvamunoda imi risvike kuvanhu venyu sechombo chine simba chinoparadza muzinda wadhiabhorosi. Indigodzikisirwa, imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. VaEfeso 5 kubva pavhesi ya 21 ndo pandiri kuwerenga. Inotizvo, muchizviisa mumwe pasi pemumwe muchitya Kristu. Imi vakadzi muzviise pasi pavarume venyu chaivo, sezvamunoita kuna She. Nokuti murume musoro wemukadzi, saKristuvo musoro wekereke. Iye amene ndiye muponesi womuviri. Asi kereke sezvairi pasi paKristu, vakadzi ngavadaro pazvinhu zvose kuvarume vavo. Imi varume idai vakadzi venyu Kristu sezvaakadawo kereke akazvipa nekuda kwayo, kuti aiite tsvene, achiinatsa nokushambidza kwemvura pashoko, nokuti kuti azviisire pamberi pake kereke inobwenya, isine gwapa kana kuonyana kana chinhu chakadai, asi ive tsvene isine mhosva. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ndinoimba kuti imi mine nditogona kubvumirana kuti tiponeseke ndokunge kudzimba kwedu kwatinogara tagara zvakanaka. Saka chidzidzo chino ichi ndechekugadzira kumba. Chidzidzo chino hachi handisi kukudai kuchechi vanhu vaMwari. Ndoda kuti timbotaura tiri kumba chaiko. Izvozvizvi nyaya ndiri kutaura pano hainei nekuchechi, ndeyekumba. Kana kumba kusina kugadzirika, regai ndidaro, pane stori yaumwe mai kuti yakaitika kana kuti yanga iri yekungoshandisa kuti vanzwisise chidzidzo vanhu vanga vakateerera handizive, asi ndedzimwe dzemastori anoitika. Mai vakunonze vakauya kuchechi zvakanaka, yanga iri program ine chekuita ne-family life. Kuna vanohwisa kuti family life, kudzidziswa pamusoro pemhuri. Ndokubva mai vagara pari strategic, because murume wavo ndiyanga achiparidza musi iwoyo, vagofamba nayo vedwe, agotaura hai mai vakati hechi vakomanaka shoko pane pamwe paunoti panapa shoko rataurwa. Sangano richizimuka vachita hemeni, vozosvika paya pekuti vachiti zii manje. Saka mai kunonzi vakasimuka, vanhu vakati ko mai voendepiko, ndobva vafamba, vanga vagere kumberi kubva vafambisa. Saka madhikoni akavatevera akati ko mai vafambisa, asi paita meseji vakaona havo vabuda muchechi, pavakazodai kusvika vakaona havo vaenda, vatotora motikari yavo ndobva vaenda kumba. Pasina nguva vabva vadzoka, vakanzwa mota yadzoka ichipaka. Unonzwa kupaka kwaiko kukasika kuti ndiwane sevhisi isati yapera, ndobva vapinda muchechi. Havo vauya muchechi manje haikona, vakabva vatanga kututa zvinhu mumota vachiisa kupurupeti. Vanhu vakaona havo nemapoto nezvipunu zvemukicheni zvese kuti mberi kwepurupeti. Vanhu vakada kuvabata kanzi musati bata, ndobva vadzokera vauya nemagumbezi havo nebhutsu vazvise ipapo, havo vakuwarira zvavo kupurupiti kuya. Ndobva kwanzi chiko chiri kuitika. Murume akati chiko mai vaita sei? Ndobva vati ivo chandatoona takutogara pano, nokuti baba kana vachitaura zvakadai zvakanaka kudai muchechi ndofunga problem kumba. Saka takutogara papulpeti panapa, paridzai baba, ende muri kutaura shoko rakanaka. Saka zvinhu zvinofangwa kuve zvakanaka tiri muno muchechika. Yanga iri meseji iyo yekutaridza kuti kuchechi kumba. Vanhu vazhinji izvozvizvi vari kutadza kuenda kuchechi, kwete kuti kure, but mumba hamusi kugarika. Izvozvi dzimba idzi dzatigere idzi, hurumende yakatambudzika nesu mulockdown, pachinzi garai mudzimba nekuda kwechigwere. Vamwe vakanga vasingadi kugara mudzimba, hakusi kuti vari kuti covid hakuna, vari kuti zviri nani kubuda mucovid, nokuti covid iri pamba inodarika iri kunze, nokuti mumba hamusi kugarika. Vanhu vachigwa mukati medzimba. Matsimba manyoro aya mukabvunza vanoona nezvenyaya dzemadzimai dzeGBV, gender based violence, muchaona kuti yakakwirira zvakanyanya
panguva dzelockdown, nengari yekuti vanhu vakanga vakavharana mudzimba, varume vanga vasina kujaira kugara nemadzimai nguva yakareba, saka maigwiwa. Izvozvizvi pane munhu anotoenda maronda manyoro asati apera kurapwa nekuda kwenyaya yemudzimba. Saka ndati musoro nyaya unoti vaKristu mumba mavo ndonyaya toda kutaura iyo. But kuverenga kwataita panapa, manzwa imi Bhaibheri shoko raMwari richiti muzviise mumwe nemumwe pasi poumwe muchitya Kristu. Saka nyaya hombe yatinayo pano chitsauko chese ichi chavaEfeso kubva pavhesi ya20 I think 19 richidzika kunobata even kuna chapter 6 yavaEfeso, nyaya hombe iripo ndesubmission, nyaya ndeyekuzviisa pasi. You see now, Bhaibheri shoko raMwari rinotidzidzisa kuti nyaya yekuzviisa pasi peumwe inyaya nechekuita nekuremekedza yatinoti mission yemhuri. Saka irova riri kutonzi submission, tinogona kuriverenga takariti sub toti tse toti mission, kureva kuti munhu ari kuzviisa pasi kwete pemunhu but pasi pemission. Mission yacho chii? Ndiyo yataugwa kunzi muchitya Kristu. Saka kana vanhu vachizvininipisa vachizviisa pasi, vari kuzviisa pasi pemission yekuglorifya, kupambiri kuna Mwari, number 1. Number 2, nyaya yekutya Mwari. Saka pega pega patinotaura pamusoro pesubmission, tikutaura pamusoro pesubmission, kuti munhu ari kutya Jehovha, haasi kuzviisa pasi kutya baba kana kutya mai kana kutya mwana, but munhu ari kuzviitira mission. Mission hombe yemusha yemarriage ndeyekurumbidzwa kwaMwari nekugara zvakanaka semaKristu anoziva kuti kudenga kuna Mwari. Saka yabva yamhanya kuna namai, hakusi kureva kuti vana mai ndo vane mhosva yakakura, but kungotsanangura Bhaibheri raizotanga nani. Vamwe vanobva vati saka totanga nekudii, tofanirwa kutanga tadiwa kuti tigozvininipisa kana kuve pasi pevarume vedu. Varume voti munhu ngaatanga ave pasiwo pemurume wake kuita kuti ndigozomuda. Saka nyaya hombe ndeyekuti itai makwikwi, umwe ari bhizi kuda, umwe ari bhizi kusubmita. Kana madaro then inobva yaita siso. Hakuna siso inonakidza, umwe achingori pabango riya akangodai, umwe uya haasi kudawo kusimuka. Siso inoda kuti umwe ari mudenga umwe umbodzika, ndo inonzi siso iyoyo. Saka toita makwikwi, umwe neumwe ari pandima yake. Saka regai titarise vanamai kuti kwanzi muite sei pai. Imi vakadzi, varire kutoti vakadzi, riri kutotaura kuti inyaya iri kutaurwa pamusoro pevanhu vari mukati mewanano. Saka kwanzi muzviise pasi pavarume. Saka ishi yewanano iri kutaurwa neshoko raMwari itoburitsa pachena kuti panoroorana female and male, kwete male and male kana female and female. Toda kutotenda zvedu muZimbabwe kuti vanhu vachiri kumhanya nepfungwa iyoyo yekuti Bhaibheri rinoti murume nemukadzi zvinoreva female and male, kwete murume nemurume. Handirevi kuti zvicharamba zvakadaro, zvogona kuchinjwa, but shoko raMwari harichinje. Vanhu vachinji vanoti haiwa isusu hatiiti zviri kuitika munyika dzakati. Haiwe, hazvinei kuti nguva inouya muchazviona kuti pamwe zvingachinjwa kana nyange zvikasachinjwa, asi Bhaibheri shoko raMwari harichinji kuti mukadzi zvinoreva female, murume zvinoreva male. Saka Bhaibheri rikutotaura panapa, imi vakadzi muzviise pasi pevarume venyu chaivo sezvamunoita kuna Kristu. Kana makaitarisa muri kure, ingaita sekunge iri kuti madzimai kana kuti women kana kuti wives, sezvinotaura Bhaibheri wives, vanofanirwa kuzviisa pasi pevarume vavo sezvavanoita kuna Kristu. Zvoita sekunge varume vavo vanofanirwa zvavanoita kuna Jesu ndo zvavanofanirwa kuita kuvarume vavo. Haisi zviri kutaura Bhaibheri, inenge yarasika kana yadaro, nokuti varume havatori chinzvimbo chaJesu. Murume haasi Mwari, murume, Mwari ndiMwari. Asi pfungwa yekuti sezvamunoita kuna Kristu iri kuburitsa pachena kuti nengari yekuti munotya Kristu. Muri kuzviona here? Saka haisi kureva mamiriro ezvinhu, but kureva motive. Zvamunozviisa pasi paKristu, kwete kuti muri kumubvunda kuti tichaurawa, kana kuti muri kumubvunda kuti anotyisa.
asi muri kuzviita nekuda kwekuti munomuda ende munomuremekedza nokuti akakuitirai zvinhu zvakanaka. NdiKristu akakubvisai mukati memajokocho, mukati mezvitema. Saka munomuda. Pfungwa yekuti sezvamunoita kuna Kristu ndeyekuti kuna Kristu hamumanikidzwe, kuna Kristu hamubati nechisimba kuti muzvininipise, but munozviita nekuda kwenyu nokuti munomuremekedza, nokuti munomuda. Iyewo anokuremekedzai nokuti wakakuponesai. Saka motive chiri kukusundai ndo chiri kutaurwa panapa. Hamungazofunga kuti ivo nokuti vanzi sezvamunoita kuna Kristu saka varume vava naKristu. Kwete, varume havasviki kuna Mwari. Mwari haenzanisi neumwe munhu. Ndo zvinotaridza kuti hatishumiri vamwe vanhu kunze kwaMwari chete akasika denga nenyika. Saka point yekutanga ndoda kuti mubate vana mai ndeyekuti hamusi kuzviisa pasi kuvarume venyu kufadza varume venyu, kunyange zvichivafadza. Teresa pakakora, hamusi kuzviisa pasi pevarume venyu kuti muvafadze, but muri kuzviisa pasi pevarume venyu nokuti matanga kuzviisa pasi kuna Kristu. Saka kuzviisa pasi yave culture yenyu, hamuchavhunduke. Zvinotoburitsa pachena kuti kana munhu asingagoni kuzviisa pasi paKristu anogozhegwa kuzviisa pasi pemurume wake. Saka zvinotoburitsa pachena kuti kana uchida kugara zvakanaka, uchida kuve munhu anoremekedzeka mukati memusha wako, iwe pachako tanga wada Kristu. Ukasada Kristu, rega nditaure nemi vakomana, hazvishandi kuti ude mukomana asingadi Kristu, nokuti kana asingagoni kuda Kristu angagoda iwewe sei? Nokuti chinonzi rudo ndiJesu. God is love. Saka kana munhu achiti I love you, in other words ari kuti I actually value you, nokuti uri chisikwa chaMwari. Kana asingadi Mwari haadike. Ndokutaura kwakomana nevasikana. Why? Because kune vazhinji vakatopinda futi muwanano nemunhu asingadi Mwari. Bhaibheri sokaona rinoti hamuchabudeba, hamuchabudike. Imi pane zvamufanirwa kutoita kuti murume wenyu mwenguva aone Mwari kuburikidza nekurarama kwenyu. But vakomana nevasikana ndiri kuti kana asingadi Mwari haafanirwi kudiwa. Nyangwe akanaka sei, nyangwe ane mhino yakareba, nyangwe ari mutsvuku, nyangwe ane benzi, mota yakanaka, kana asingangodi Mwari chete, usambofunga kuti uchadiwa. Angakude sei asingadi munhu anomuraramisa? You see now, so the Bible says, imimi madzimai zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Pfungwa yechaivo inoreva kuti these people must be married to one wife and one husband. Saka hamuzvi nyaya icontext ndeissue yevarume venyu chaivo. Kureva kuti pana vamwe vanhu vanogona kuzviisa pasi pevarume vasiri vavo chaivo, vari kunzi kwete, zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Pfungwa yekutoti munzi muzviise pasi zvotaridza kuti kuzviisa pasi kwakakugozherai. Hatitaurani, ndo point iripo. Ukaona Mwari wotozvitaura zvakakuomerai vasikana, hatitaurani tisingavanzirani, zvakatokuomerai kuti muzviise pasi. Ukaona munhu achinzi azvininipise, zvinoreva kuti munhu iyeye mukuru. Haunganzi uzvininipise usiri mukuru. Zvinoburitsa pachena kuti vana mai havasi vekutamba navo, vanotonzi nedenga motozvininipisa. Mukasatozvininipisa panoita disaster, because imi mune power. Ndiani angaramba kuti mune power? Bvunzai Adhamu kana muchiti kunyepa, kuti akagumisira ati zviri nani kumira nemudzimai pane kumira naMwari. Ati muziva izvozvo. Akadya muchero uya. Dei kuchinzi ndiAdhamu akatanga kudya, Eva aigona kutoramba kuti iwewe ndowadya muchero wako kuti ndidye. Ndezvako izvo Mwari wakati kuti, but nekuda kwepower yanga ina Eva, Mwari akaisa simba muna Eva. Saka akatoti kana mukasatozvininipisa pambava panoita disaster. Saka mai motozvininipisa, ndiMwari adaro. But muri kuzvininipisira chinyi? Muri kuzvininipisira ani? That's another point iri very critical. Muri kuzvininipisira verse 21. Nokuti munotya Kristo. Muri kuzvininipisira mission. Mission yemhuri ndeyekukurumbidzwa kwaMwari nekufambiswa kweevhangeri kuburikidza nemhuri. Saka kana marega kuzvininipisa, hamusi kuzviitira murume, muri kuzviitira Mwari. Muri kuzvibata here? Hamusi kuzviita kuti baba vafare, kunyange vachifadzwa nazvo kana mazvininipisa. Saka muri kufadza Mwari. Saka haisi mandate
yemurume yekuti mudzimai azvininipise haisi programu yako, iyo iprogramu yaMwari. Kana asingade iwe ita zvawakanzi uite, achasangana naMwari wake. This is very important. Pazopiwa reason yekuti why chizvifangwa zvininipisa yataura pavhesi ya23 nokuti murume musoro wemukadzi. Maiona kai varume havasi musoro wemba, musoro wemukadzi. You see now, kureva kuti kana pachingowe nemudzimai akaroorwa itiroko, and then musoro ndibaba, kunyange baba vasina musoro but musoro, zvinoreva kuti vanofanirwa kukudzwa nokuti Mwari ndiye akaita kuti vave musoro wemba iyoyo. Musoro pachawo hausiwo unoita zvinhu wega. Kunzi musoro hazvirevi kuti wakuita zvinhu wega. Tiroko rinokweviwa nemusoro, but musoro haukweviwi netiroko, asi zvese zvinobatirana pamwe chete for mission yekusvitsa gudzu. Saka chinonzi gudzu train, kureva musoro nematiroko ndo zviri kuindisa gudzu, yonzi gudzu train. Hakuna inonzi train isina musoro netiroko. Saka vari vaviri vanofanirwa kuindisa mission yemhuri yekuti Kristu vakudzwe. Kwanzi panapa why? Because Kristu womusoro wekereke. Ndoda kuenda pavhesi ya25 because nyaya yedu yakati rebei. Yabva yataurwa panapa kuti mivarume idai vakadzi venyu. Maiona kai submission yataurwa iyaya haisi subjugation kana kubatigwa kwomunhu. Ndoda kuti muione vanhu vazhinji vanofungudza submission kungozvirereka pamunhu kunyange uchiabuswa ungoti ndakanzi ndisubmit. Issue yesubmission iri kutaurwa panapa ndeyekuti iwewe pachako uri kutya Mwari, ende munhu wauri kuitira zvinhu izvi munhuwo zvakare ane rudo, munhu ari kutaridza kuti anotyawo futi Mwari. Hanisida kuunza pfungwa yekuti vanhu anosubmita murume anoenda kuchechi. Haisiyo nyaya yevhesi inoyi. But issue yesubmission panapa haisi yekuti munhu anofanirwa kungozvityora iye achirohwa achityorwa achivhuniwa mbabvu ongoti ndingagodii ndakanzi nevhesi. Vhesi haisi kutaura izvozvo. Actually issue nechekuita nemarriage. Ndobvunza ini mumacircles, ndakambobvunza kune shamwari dzangu kuti chii chinobodzi marriage. Bodzimwe zvinhu zvatiri kuona mudzimba umo zvichinzi marriage handifungidzi kuti Mwari anombozvidefina semarriage. Ungati marriage iyoyo kana munhu achitsika mukadzi pahuro achirova akamugara madunduru achirova mukadzi achichema pasina munhu anombomudzwa. Pane imwe nguva ndiri kune imwe dunhu andichataura nzvimbo, ichi chinoenda kure ichi chatinotaura nacho ichi, ndakamuka ndapepuka I think kumapast 11 ndichinzwa maiwe mustreet. Ndobva ndamuka ndikangopfeka kakadubura netishe ndobva ndabuda. Kwakuri Growth Point kusiri mutaundi semunomu but kwakune mastreet, ende ndobva ndaenda pagedhe ndikaona haikona pane munhu ari kuchema, ndikaona kuti handimaive panext. Zvino vakatsikwa pahuro nemurume ari kurova, vari kuchema zvinovadzipwa, brauzi rabvaruka, mabhatani apasina. Ndobva ndamusaidzira, ndobva anoti ngondo kudonhera mukati mechigoronga. Ndikati unoitei mukadzi? Ndobva auya achida kundirova, ndobva ndanzvenga, ndobva ati ngondo because akanga akadhakwa. Ndikati unoitei mukadzi? Ndopazoti pastor mukadzi uyu ibenzi chairo, ibenzi. Mukadzi anga achiti zero. Ndikati watouraya mukadzi. And then ndokubva ndati chibata, ndobva ndabata kumusoro kunoku, iye ndobva abata makumbo, tichipinda naye mugedhe. Ndikati uya naye mugedhe muno, ndobva tamusa tora mvura udire. Mukadzi atofaka. But chakandishamisawo naMwari, ndichidaro ndakazonzwa vanhu vakutaura kuti anojaira yeye, kuna kuti vanhu vakanga vakatotarisa vari pafenzi. Ndiri kubvunza kuti imarriage iriyo ndo chiri kunzi marriage iri ichocho. Icho chinhu chenyu ichocho chamuri kuti marriage ichocho. Kudenga chinozikamwa here ichocho? Hakuna marriage yetype iyoyo. Munhu anogara achikudza kuti ndichakuuraya, unogara wakatotsamira banga, anogara achikoka futi everyday achikoka futi. That's not marriage. In the sense yekuti Mwari akanga akaumba Adam naEva, akavaita munhu umwe chete, akataura kuti nekuda kwaizvozvi murume achasiya mai vake nebaba vake anamatire kumukadzi wake. Purpose yemarriage ndeyekunamatira, yekuita nyama imwe. Vara rakashandiswa rekuti kunamatira, cleave, iva rakabviswa pakuweredha, soldering, kuweredha simbi mbiri, unotanga madzipisa dzese.
modzisanganisa muisa mutobvu panotopiswa. Kana madzipisa madzisanganisa munotorova nekasando kekubvisa drosi nezvinhu zvisingabatani zvezvo dzobatana dzava chinhu chimwe. Kana dzabatana dzasorodhiwa pamwe chete chachinhu chimwe chete hamuchazoti isimbi mbiri yave simbi imwe. Saka kuti vanhu vabatane ndokunge vanhu vachiita zvinhu zvataugwa nebhaibheri panapa, umwe neumwe achisubmita kuna umwe. Ndo concept yekutanga. Number 2, pozonzi manje madzimai munosubmita sei, varume munoita sei. Kana muchida vakadzi venyu muchaiona muri kusubmita. Context munda wenyaya iyi isubmission. Mazvibata here? That's why verse 21 yati umwe neumwe kune umwe. Saka mudzimai anosubmita sei kune umwe, anosubmita nekusubmita. Mazvibata here? Murume anosubmita sei kune umwe, anosubmita nekuda. Kana watoda wasubmita kwete kumukadzi but kummission. Mission yacho ndeye marriage institution. Imo marriage ndo muna baba imo ndo munozoita kuti baba vafare. Saka bhaibheri riri kuti muzviise pasi pevarume venyu chaivo, muchizviitira kunani? Kunashe. Saka ndoda kuti mhanye pavara rechipiri tichifamba nedzidzo chedu. Imi varume idai vakadzi venyu Kristu sezvaakadawo kereke, akazvipa nokuda kwayo kuti aite tsvene achiinatsa. Tambotaura paya kuti vana mai manzi mimi muzviise pasi nokuti power iripo. Hamugoni kuiswa pasi nekuda kwemari kana kuti nekuda kwemurume. Asi murume anokuudzai, isu hatisi tokuudzai izvozvo. Imimi itai penyu sinoita pedu. Umwe neumwe ngaite pake. Kana wakoniwa tosangana pamakumbo aJesu, umwe neumwe anoripota. Isu tine kambani yedu tese inonzi marriage, but tinoripota tese kuna Mwari. Ndio kuheadquarters anenge ataira ikoko. Zvakangoma kuti ukone kupinda denga nekutadza kusubmita. Muri kuzvibata here vasikana? Ndotoreva kuti iwe musikana kana iwe mukomana usarore musikana asingagoni kusubmita. Why? Because it will be very difficult kana wao mumba. Kana munhu asina hanya nekuzvininipisa, munhu anongoda kuzviita maningi ndava dzake nyaya ndo dzinonzi ndo dziri right nguva dzese, iye ane problem ye. Kwanza imi varume idai vakadzi venyu. Mazvibata here? Saka varume vanosubmita sei kumission yemarriage? Vanozviita nekuda vakadzi vavo. Ukatotumwa ukatotumwa zvinototinetsa. Zviri nyore kuda pfambi pane kuda mukadzi womba. Ndozvo kutotaugwa panapa kuti varume itodai vakadzi venyu. Kana muchida kunzi munzi varume kwavo, kunzi uri murume chaiye unozvitaridza nekuda mukadzi wako. Ndoti muone zvakataugwa panapa. Zvikutotaridza pachena kuti varume vanotove neproblem yerudo, vakadzi vane problem yesubmission. Ndo maproblem yatima ibhaibheri riri kudaro. Saka totoudzwa naMwari kuti tide vakadzi vedu. Mene kuti zvinombofamba sei? But then madiro acho ndo anoda kuti muone sekuda kwakaita Kristu kereke. Saka unogona kuva uchida mukadzi wako, but chipimo unopima nekudiwa kwakaitwa kereke naKristu. Ipapo ndo pakauma panoti aiwa Mwari wedzerai kutenda kwedu. Nengari yekuti tinoda madzimai edu kadiro kedu, but kadiro kanotaurwa nebhaibheri kadiro kakafanana nekadigo kakaitwa chechi naJesu. Yatsananguka, ndichakutsanangurai. Kwanza akaita sei? Kristu akazvipa nekuda kwayo. That's why vara rinonzi love riri panapa rakasiyana nemamwe love ese. Love yakashandiswa panapa inonzi agape love. Mazvibata here? Kune malove anokwana kuita matatu mana, actually mana. Love imwe iripo iri mukati mevara reGreek inonzi philia. Philia inoreva brotherly love. Kudanana kwevanhu veukama, my sisters hanzo navanyamunhu, brotherly love. Yemuchechi iyo iyaya ndo imwe inonzi love yoyo. And then imwe inonzi storge. Storge inonzi family love, rudo gwemhuri. Mazvaona kaizvo. And then eros inechekuita nedesire. Eros inechekuita nedesire, feelings. Actually dzese dziri nhatu idzi. Dzese dziri nhatu idzi dzinonzi rudo idzi dzine chekuita nefeeling, how you feel, zvaunonzwa. Ma feelings awinawo
idzodzi dzese dziri nhatu futi dzofanira kuwanikwa pamarriage, pamurume nemudzimai, asi hadzisidzo dzakataurwa pano. Munyori akamhanyira kuna agape, nokuti muna agape muna filia, muna agape muna storge, muna agape muna eros, muna agape muna agape. Saka agape love inoreva chinyi? Agape love haisi feeling, asi zvinhu zvekunzwa. Mazvibata here izvo kuti nhasi ndiri kunzwa kuda saka ndokuda? Idzo ndedzimwe idzo. But agape love in a decision, it's a decision yaunoita kuda. In other words, ine chekuita nekuengage mind. It's everything to do with your mind. You decide to do it. If you engage yourself, unopinda mukati mazvo kuti ndakuda munhu. Saka agape love iri kunzi varume idai madzimai yenyu. Ukaona uchida mudzimai wako sekadiro ukaunoita hazvanzi yako, uchakataira. Kana uchida mudzimai wako sekadiro ukaunoita church member, uchakataira. Uchiripa vanhu vafanira kuzviona pachena kuti uyu munhu mudzimai wake. There is no question about it, because madiro acho anopfuurira muri, anopfuurira church, anopfuurira vasikana vekuchechi, anopfuurira even mafriends ako. Ukaona wakuda shamwari dzako zvakainzana nemukadzi hausi kuda mukadzi wako kunofanirwa kusiyana nekuda kwaunoita shamwari dzako. Saka agape love, this is a sacrificial love. And yataurwa kwanza akazvipa nokuda kwayo kuti aite tsvene, zvikutotaridza kuti chechi yakadiwa naKristu isiri tsvene. Haana kuidira kuti itsvene, asi akaida kuti aite tsvene. Saka mukadzi haasi kudigwa kuti akanaka. Though that's why muchiona kuti mudzimai, saka ndati nini, mukati memarriage mune marudo ese aya, but rudo guru kutsvagwa gukuru ndo agape. Saka unogona kuda mukadzi wako nokuti mudodo nokuti muchena, mutsvuku, kana kuti akadini, zvese zvakanaka izvo. But ukaona agape musina, warashika. Hakuzwa rudo guru kutaurwa. Rudo guru kutaurwa naKristu ndigo ugu gwekuti muri kumuda, uri kuzvipa nekuda kwake, ende uri kuda kumunatsa nekuti Kristu wakada kereke kuti ainatse. Saka mukadzi kana akapisa usavi, kwedu tikangoti usavi tinoreva nyama, haarambigwi kuti apisa usavi, nokuti haana kumbodigwa nyaya yekugona kubika. Akadigwa kuti akwanise kunze agogona kubika. Saka uri kumudira kuti adzidze kubika. Muri kuzvibata here? Kana apisa sheti, haarambigwi kuti apisa sheti, but anofanirwa kudigwa kuti actually atorogwa kuti adzidze kuaina. Kana itarisa nyeri panapa, zvinoburitsa pachena kuti ari kuroorerwa kuti akwanise kusvitsiwa pakanaka. Saka kana mukadzi akarorwa, akaramba, akagara asingagoni kuita zvakanaka, ari rongo murume, nengari yekuti anzi anofanirwa kumunatsa, kumusvitsa pachikwekwenhero chekuti anzi hauchiona. Zvoreva kuti varume tine basa. Ameni uchiita sei? Ina handisi kuti inini ndigonai kubika kuti mugodzisa vakadzi. Ameni umete zvamuchashandisa. Kana wati mugona achitombotraya, Mwari ngaakudzwe. But pari kutonzi uri kuroora munhu asina chaanoziva kunze kwokuuya kuzosubmita. Chinhu chaari kuziva chete kufambira kuzosubmita. Saka iwewe kana wakuda unobva watoziva kuti ndakaroora musubmiti kuti ndimude akadaro. Zvimwe zvese izvi anofanirwa kuzozvigona kana kuzvigadzirisa ave pasi pako, kureva kuti ave mukati memusha wako. Handisi kusajesta kuti vanhu vasadzidzire kuita mabasa aya, but ndiri kutotaura kuti Bhaibheri riri kuti hazvisizvo zvinhu zvinokosha panyaya yerudo. Inyaya zvinhu zvimwe zvingangouya hazvo, mabenefits ekuti wakaroora mukadzi anogona kusona, anogona kutaura, anogona kuita zvose zvakadaro, ende ari nedegree zvese izvozvo. But pfungwa yanga iripo pana agape ndeyekuti haana zvaanoziva. Isu takadiwa naMwari. The Bible says takadiwa tisingadike. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have life everlasting. Takadiwa takaipa kuti tinatswe nanhasi takangoipa
Kristu akavinga vanhu vakaipa, tatatorashwa actually. Rimwe shoko Pauro anotaura kuti we were aliens matevera njanji. Vanhu vasingazikamu kuti vari kuindepi vari kubvepi. Zvokuti dei kwaibvunzwa kuti todini munomudi, tinodiwa nani? Hatidike, but Kristu akatida kuti atinatse. Saka agape love inodzidzisa kuti murume ade mudzimai wake kuti agova munhu akanaka. Saka madzimai achisubmita, varume vachida varume vamadzimai avo. Saizvozvo varume vanofanira kuita sekuda vakadzi vavo semiviri yavo. Muri kuona here zvimwe zvinhu? Sekuda kwakaita Kristu kereke, that's number 1. Number 2, semiviri yenyu, zvoreva kuti kana tichida madzimai edu, we don't abuse them. Haugoni kuita utsinye kumuviri wako. Actually, kana wakutoita utsinye, tototi dzatoshota. Kona munhu achitora banga achizvicheka, dzatoshota, vatoiva naregion. Because vana legion ndo vaizvicheka-cheka. But munhu kana anadzo dzichisevenza dzakakwana, anozvishambidza zvakanaka. Ukatarisa majaya, kana vachiri majaya, anenge achizvishambidza zvakanaka-naka. Anofamba nekatauro kwekupukuta bhutsu. Murume anozvifafadzira, achifafadzira. Izvo ndo zviri kunzi sekuzvida kwaunozviita, ida mudzimai wako. Saka haugoni kuitira utsinye muviri wako. Naizvozvo unofanira kuitawo zvakanaka kumudzimai wako. Nyika ino yatigere inoyi, dai tichiita zvinhu zviviri izvi, mai vari busy kusubmita, baba vari busy kuda, nyika inenge yakanaka. Regai timanye because tativa Kristu mumba mavo. Imi vana, handei kuvana, timbosiya nyaya dzana baba nana mai. Imi vana, teererai vabereki venyu munashe, nokuti ndizvo zvakarurama. Muri kuona kuti vara ratingati si common denominator, dzitsi hombe ndishe. Madzimai zvise pasi pavarume venyu, muchityani Ishe. Imi varume venyu, varume idai madzimai enyu sezvamunoitawo futi sezvo Kristu akada kereke. Saka vana, teerera vabereki venyu munashe. Ishe yekuti munashe panapa haisi yekuti vabereki venyu vanoenda kuchechi. Haisi nyaya yekuenda kuchechi inai. Inyaya yekuti imimi muri kuziva kuti kuna Ishe anonzi Jesu, anonzi Mwari. Saka kana makuteerera vabereki, haisi komandi yana mai nana mama, ikomandi yaMwari. Muri kuzviitira Mwari. Saka kana musina hanya naMwari, it will be very difficult kuteerera vabereki, because common denominator inotisanganisa ndiMwari. Saka vana mai pakusubmita, vana baba pakuda, vana pakuteerera. Kana zvadaro mushawanaka maKristu mumba mavo. Tigere nevana vazhinji vasingateereri vabereki. Kwanzi ndiwo mutemo wekutanga une chipikirwa. Tikazoenda naye kure naye inonzi kuti uitirwe zvakanaka, ugare nguva refu panyika. Amen. Makore ari kutapudzwa nekuda kwokusateerera. Kune vana vasingateereri achiudziwa. Vamwe vanga vasikana, nenga rekuti iwewe wareba kudarika mai vako, kana kuti watsvuka kudarika mai vako, because vamwe vana kavanototi ini ndiri mutsvuku, ndiri munako kudarika mama. Vamwe hatodi futi kuti mama vavashanyire kuchikora, because mama vake vakashata. I don't understand. Unoda kuti mai vako vave munako. Munhu anofanira kunge ari munako musikana wako, kwete mai vako. Mai vako munako kuna baba, kwete kwauri wewe. Hazvinei neizvo. As long as wakaberekwa, kuve mai vakanaka, kutakura 9 months ndokunzi mai vakanaka, kwete mhino. Mai vako havanake mhino. Mai vako munako nokuti vakakuchengeta 9 months, vakakumwisa munyatso wavo, ndounako hwamai ihwohwo. Saka utsvake kuti mai vatsvuke. Kutsvuka kwamai kuri mukukuchengeta, vachikuchinja napukeni nepamba, ndokutsvuka ikoko, ndokureba, ndokuinzana muviri ikoko, ndokuslima. Zvori kuti mai vako vakafuta, havana kufuta, vakaslima nokuti vakakutakura 9 months, makumbo achizvimba, uchichema iwewe. Mai vachitadza kuvata, vachishushudzira usiku hwese. Imwe nguva vakazviita baba vaenda, vakakusiya uri mimba. Tinavaziva vana baba vakasiya, mai vakatambudzika, vakachengeta. But nhasi nokuti wabuda ndebvu, wakuchengeta ndebvu kudarika mubereki,
I don't want to lie. This is very frustrating. Wakuchengeta ndebvu kuita upepe hwendebvu kudai. Mai vako vachitambudzika havana kana tenesi kupfeka mugumbo. Vanotoona tenesi pa TV dzichiadvertiswa. What is that? The Bible says, teerera mubereki wako. Whether mubereki wako hana kudzidza, ndiani asina kudzidza iwe mubereki. Aiziva kuti kudzidza kwakakosha ndiani kunze kwamai vakakuendesa kuchikoro. Vaitengesa vachimira nedhishi remabhanana, vachitorerwa mabhanana nekanzuru mutaundi because vaitengesera pasipo. Nokuti vakaenda kumusika mabhanana avo haasi equality. Vachimira muzhira, mai vako izvozvo vanotoi nechifuva chinorira chichitinhira nekusenga bhegi rekubva kunotengesa kubva Tanzania vachienda munyika zvisina kumboendwa even nevabereki vachiti ndichengetewo mwana wangu akura aite zvakanaka. Nhasi wamusikana mukuru wakuudzwa zvekuita hauchade kuteerera. What is that? Ndo pari kunzi panapa kana usingadi zvekuteerera mubereki ingobva wakanzura nyaya yekurarama. Rega ndikuudze nsimba wangu vanzeri, uri kufa hausi kumborarama ba, iwe ndiwo munhu ari kufa kwete mangwana. Manje hausi kurarama because the Bible says anenge asingateereri haana upenyu hunoenda kure. Nyange ukararama upenyu hwakareba basi wakafa, you are dead. The Bible says kudza mubereki wako, kudza mubereki kuvachengeta. Ndofarira vakomana vana vaNoah, yes, vana Shemu, Ham naJafet. You see, the Bible tells us kuti vakomana vaviri vaona kuti baba vavo vadhakwa. The Bible says vakaenda nenhendesure vakaisa hanzu panapa pavakati hatingaoni baba vakashama kwakunovafukidza. But umwe aseka muzukuru akatukwa, Canaan akatukwa because baba vako akaseka. Ndoda kuti nditi mangwanani anaya chituko chinouya chinogona kusauya kwauri but chauya kwavazukuru. Why? Because hauna kufukidza mubereki. Kana majaya maviri akati hatingaoni kushama kwababa vakanova kufukidza hembe nenhendesure, iwe uri kurega baba vakashama, zvoburitsa pachena kuti haune hanya nababa vako. Ndakarangaridzwa, rega ndingozvitaura, even shamwari yangu anozvinzwa. Ndakazviita izvi, ndaenda kumusha kwavo baba vake vafa, ndobva nhumbi dzaburitswa mumba. Nhumbi dzaburitswa mudza dzikaitwa hobho dzakadai so. Vanhu vachigova nhumbi, vandaona kuti vamwe vaita zvokuseka vachiramba nhumbi dzimwe dzavaipiwa nokuti anga uri murwi wamadhende. Nhumbi dzega dzakakwanisa kugova inhumbi dzanga dzatengiwa nemwana uyo mukomana shamwari yangu andaenda naye ikoko. Unoziva kuti pane pamwe pokuti vanhu vanogwirana nhaka, but pane pamwe pokuti hapa pane nhaka yekugwira because murwi wamadhende. You see what I'm talking about? The Bible is clear. Kana usingagoni kuchengeta mubereki wako, shoko rati hauna upenyu. Actually, vese vari kuchengeta vabereki vari kubhenga upenyu. Ndo vari kunzi vachararama kwete kudenga. This has nothing to do with heaven. This is everything to do with the pano panyika. Uchararama upenyu hwakareba because unenge uchiteerera vabereki. Vamwe vanhu vanoti nekuti vadzidza akunzi dhokota. Ichi chinonzi dhokota kudarika mai. Hakuna dhokota anodarika mai anoziva kuti mwana anobviswa napukeni. Iwe waingofamba wakadaro uchimhanya bati mai vakabata ndo vachinong'ona. Sorry, nengari yekuti wanga usingagoni kuzvibatsira ndo kunonzi dhokota. Ndiye dhokota wepamusoro yei. You have to respect your parents. Kana vataura inzwa zvavari kutaura zvokuti kwai mune technology. What is technology? Chinonzi technology ichocho. Chinonzi technology chinodarika kuchengetiwa namai nababa vako. As I speak right now, vamwe havachambozivi kuti vakaberekwa asi vakadonha mudenga kudonha chaiko. But the Bible says teerera mubereki wako. Mubereki ari kuita busy kuti iye ade mai vako. Mubereki ari busy kuzvininipisa kuna baba vako, but iwe hausi busy pakuteerera vabereki. Uri unzinzinzi, haunzwi unoteerera shamwari dzako kudarika vabereki vako, unoteerera maticha ako, unoteerera vanhu vekuchechi, unoteerera pasta kudarika vabereki vako. Zvakadaro zvokuti vabereki vanototi chechi yakamukanganisa, dai mwana wangu asingaendi kuchechi ari munhu kwaye. Why? Because haunzwi kana vachitaura. Hande paverse 4, nemi madzibaba regai kutsamwisa vana venyu. Amen. Tanhongwa panapa. Ukaona Bhaibheri rotaura pane zvaraona kutsamwisa vana venyu, asi varerei pakuranga nekurayira kwashe. Mainzwa kai? Kureva kuti ishu dzekutsama. Pane vamwe vanorova vana songo vari kurova nyoka. Vamwe ndo vano musuno chaiyo tiri kuona kuti vanhu vazhinji mazuva ano vachakudzi even upenyu hwevana. Ukanzwa kuchinzi kwaurawa vana
mubereki achiuraya vana, maincidents mashoma atinonzwa kuti mai vakauraya vana, but baba vanouraya mwana, matsimba manyorayo. Vana baba vakaita mutsimba vakauraya mwana vachimushizha pauro nekuda musoro kuti vakwanise kuwana pfuma. Ndononzi utsinye ihwohwo, nengari kuti baba havagoni kugara zvakanaka nemhuri. Inzwai imi varanda, teereraiwo vari vatenzi venyu panyama nekutya nokudedera nemwoyo wakarurama, muzviite sekuna Kristu. Kristu ndo common denominator. Ava varanda ka vasevenzi, vanhu vasingateereri kubasa, unogara wakangononoka. Hapana paunotiwo nhasi ndambokurumidza yeti kuzviziva kuti izupuko, but sei wewe every time uchingononoka ende ukaenda kunhama udzoke, ende nedzimwe nenhamo dzeraini haudi kusiyiwa, unongoenda kunobata maoko. Handambodisabata maoko, but kudzawo vakuru vekubasa, vamutse kuti good morning, nyange makainzana muri vezera rimwe, vamutse. Ndiri kutotaura shoko iri kune umwe anotoridza kuti ari very stubborn kubasa. Kunyange akazokumbira kuenda kunhamo haapiwe off because ari stubborn, haatumike. Then the Bible says muchibata nemwoyo wakanaka, muzviise sekunashe, musitiri vanhu. Hamuzviitiri vanhu izvozvo, muzviitira Mwari. Hamuna kukohora, tiri kuzviziva, but mukuru webasa ndokubasa iyeye. Imi madzishe nemi madzishe muvaitirewo saizvozvo, murege kuvatyisa. Pane vamwe vanhu vanotyisa vanhu. Achisvika pakambani, vanhu vanofungudza kuti pasvika mhungu, inyoka pabasa, inyoka, nekuti uri kuvabhadhara. So what? Kana uchivabhadhara, so what? You see now, kana kumari yako ngaishandika. Anti chiri kuita kuti utsvage munhu anobika tea, zvoreva kuti mari yako haisugona kubika tea. Anokosheka munhu iye. Kana ufungudza kuti haakoshi, uchazoona musi wanenge asipo pakambani ipapo. Inyange achitsvaira, achivhura gedhe chairo, kwazi sawo munhu avhura gedhe achikuvhurira. You see what I mean? Ekunongoita sebhuru. Respect even vanhu vari pasi pako, kuitira kuti ivowo vakurespecte. The Bible says izvi muri kuzviitira Ishe. Mwari ngatibatsire panguva ino. Toda kuti tinamate. Kune vari kuti pastor tazvinzwa, aiwa tainzwa, nzeve hadzirime dzinonzwa. Toda kuti mutinamatire pastor. Mune hondo mudzimba umu, mune hondo. Maona kuti nyaya yese submission kutaura kubva kumba kuenda kukambani yozosvika even kumadzishe, yosvika pavana, pavakadzi, kunyange usina kuroorwa yataurwa panapa. It's either uri mai, it's either uri mwana, it's either uri baba, it's either uri mukuru wekubasa. Unofungudza kuti kukoresa munhu ndokunoita kuti ubate munhu rafu yekuti munhu anobva ati hakomanaka, hai kushandira munhu kwakaoma, kushandira munhu. Panowo vanhu vekuti vachaemploy vanhu vekuchechi, because vanhu vekuchechi havateereri, haanzwi. Anofungudza kuti nokuti anopinda chechi nabosi wake anongoshayikwa, ndandaenda kuzunde. So what is zunde? Izunde rako kairo, but kune basa ka. Haisi musi wekuenda kuzunde ka. Zunde 2 weeks basa rakamira. Vachadi kuemploy vanhu vekuchechi, because vanobatira vanhu vekuchechi vanochidze nokuti ndi elder, anofanira kuziva kuti understand. Iwe ziva kuti uri kuzvininipisa kwete kumunhu, but kuzvininipisa nekuda kwashe, nekuda kwaMwari. Kana wanzi uite basa, ita basa rako nemazvo, kwete kugara uri pa WhatsApp every time. So iri kurova kunzungu, yorova kunyima. Unga even kumapastors chaiko, unonzwa kuti uyu ndi president, for instance, ndi president, mukudze kane basa rake. Hausi kukudza iye, uri kukudza chigaro chake. You see now, kana ari director uri mukudza nengari kuti chigaro chake, hakusi kuti nyange ari mumufana kwauri, but issue iripo ndeyekuti Ishe ndiwo uri kutya. Hausi kumubvunda kuti anondiuraya kana kuti anondirova, andonidzinga basa, but chigaro chakagara. Noda here munamato. Baba tomutendai panguva ino, nokuti muri Mwari. Tanzwa changamira, tadzinzwa nyaya idzi. VaKristu mumba mavo, pindirai mukati medzimba dzedu. Vana mai vazvininipise, varege kuita masimukatinzano. Umwe neumwe azviite achinyara Ishe, kwete kunyara murume. Kana anyara Ishe,
murume ade mukadzi wake mubvise nyaya yeutsinye nenyaya yeupombwe yakazara mukati mevarume nemadzimai. Mugobvisa nyaya yemusikanzwa kuvana, vanzwe kana vachirayirwa. Vamwe vakafirwa nevabereki, but vana mbuya vari kuvarayira nekuvadzora ngavateerere kuti vagova neupenyu hwakareba mukati memakambani, vanhu vagarisane. But chikuru pazvese tikuda kuti tihwarare tese pasi petsoka dzenyu, tikudei, tikufarirei, tikuremekedzei. Kana ari shefu wekubasa, achewo shefu wekudenga, nekuti kuna Mwari ari pamusoro pedu tese. Tisade kuhliwa itu tisingahle. Tipei Baba kuziva kwevanhu vanosubmita muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Pamchinjiko wakatifira, akatichenura zvitema, ropa rake rakawerera, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, ropa rake rakatisamba, biri kunaye, ruponeso runoshamisa, Jesu ari kugara neni, pamchinjiko akanditora, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, ropa rake rakatisamba, biri kunaye, tsimerino zvitema, ndinofarana vamariri, umo Jesu andichenura, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, ropa rake rakatisamba, biri kunaye, uya kutsimera kanaka, zviunze kuna muponesi, pinda monasi uperere, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, ropa rake rakatisamba, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, ropa rake rakatisamba, biri kunaye, ropa rake rakatisamba, biri kunaye, ropa rake rakatisamba, biri kunaye.